Good morning, guys. Good morning. Welcome back to my channel. If it's your first time to be here, please do subscribe and hit the notification bell. Kuti pese petinouploada masini ari kutendera mumastreet mwe uchisangana nawo. Kune wakasubscribe kudhara ndokukumbira mushare video nekulike guys. Kuzvinoita kuti channel yedu iende mberi. Thank you very much. So today tine nyaya yetinaye yemurungu ari kutsanangura nezvemabusiness emuZimbabwe uye maeconomy. Ari kutsanangura nechishona chaicho uye unoti chizvarwa chekuZimbabwe. So without waste your time, chingozvinzwirai then mongotiudza kuti munofunga mucomment section nekulikeawo guys. Thank you. Zvionerei. Varanda veZimbabwe mamuka sei? Kamveti kanotaurisa kakadzoka. You know, a lot of people are saying, Rex, you can dislike the government, but don't dislike your country. You know, dzokera kumba enda unoita something. Taurira shamwari dzako kuti dzivisite Vic Falls and Kariba and all those places. Enda kunyanga unoita sei. Uya iwewe isatu investment twako tiunze kuno gadzira nyika shamwari. Tingazokanganwa zvako nezvegovernment gadzira nyika. Well, first of all, ini ndandisina mari yekuenda kuVic Falls nekukariba. Vic Falls ndakaenda kamwe chete. Ndakaendeswa naKules ningina waamai. Ndo vakandiendesa kuVic Falls tikanogara 3 days ikoko. Kukariba ndakaenda kamwe chete naKules futi ivavo. Kunyanga ndofunga ndakaenda kamwe chete. Ndandine mota Pulsar Datsun. Sharara unoiziva Datsun yedu iye. Yanga yakapata mota yaigona kudrive 100 kilometers maximum. Yogo overheater, yogo daudirwa mvura, yogo letwa sei. Takakura tichitambura isusu kuona Murungu ofunga kuti ndine mari. Nzvimbo idzodzo handitombodzizivi, handinombotsika ikoko. I only went once. Saka kuti ndimakete chinhu chandisingazivi, first of all, hazviiti. Secondly, rega ndikuudzei, ngatifembere kuti ndine mari. Rega nditi tine $100,000 dzangu dzandakaseva. Ndakudzoka kuZimbabwe ndakuti no, panapa ndakuda kuvhurawo bakery, kana kuti ndoda kuvhurawo rega ndonotenga kafamu kangu ndotanga kurima, kana kuti rega ndiite something nezve construction neplumbing. Business in Zimbabwe is such that kana uri munhu anotaurisa seni, if you have political views that are not the same as the current regime, hakuna business rako rinofamba muZimbabwe. That's a fact. Gara wakazviziva izvozvo. Saka first step ndatomama. First step ndapara. Business rangu rapara nekuti ndotaurisa. Saka you want me to go back kundoita zvinhu izvozvo? Ufunga kuti video inei nemavideo andamboita dai ndichaita ari muZimbabwe dai ndakasungwa kudhara. And yet I haven't said anything bad in them, but unosungwa anyway. Kuita hereko. Secondly, kana business rako raitwa lucky, wati kurei, maybe wane office, kana kuti une factory, kana kuti unewo ka workshop kako, kana kuti whatever it is. Vanhu veregime vanokutsvaga, vanouya kubusiness iko kuti shamwari kune musangano nhasi, tikuda mombe 1. Shamwari kune musangano toda kutenga madrinks, saka padoda $100. Ukaramba kuita zvinhu izvozvo, ugoona business rako kunzika kwarinoita. These are facts on the ground. On the ground. Kana usiri, kana wazoita kuti ka workshop kako kave business rihombe ri, hakuna business rakakura muZimbabwe risiri kubhadhara chikoka muhomwe to that regime. Hakuna kana one. Hakuna kana one. Ndapikisa nditsvagai business one muZimbabwe, a big business doing millions of dollars a month in trade. Traga one business risiri kubhadhara something kuZambia. Tragai one. So inini, even if I was lucky enough kushika ikoko, even if I was lucky enough kuitoka business kangu, even if I was lucky enough kuti business rere kure kushika kuita millions per month, it won't sit well with me knowing that I am helping a regime stay in power. Because inini upenyu wangu unenge wanaka
but vese vakandikombedzawo. Pandinodriva mota ndichienda kufactory kwangu, pandinodriva mota ndichienda kuoffice kwangu, ndinongoona vanhu vachingotambura murodi. Ndiri kuona mwana achitengesa maputi, ndiri kuona teacher ari kuendesa mabhanzi kunotengesa mabhanzi because mari yaari kuwana haikwani. Vanhu vese ava ndiri kutarisa vari kutambura, ini ndogonakirwa neupenyu. That's bullshit, man. Hazviite, ndoramba inini, handibvofi ndakaita izvozvo. Handife ndakaita izvozvo. So, if you want, you can take your money and go to them and go and invest. Wogobvutirwa. Wogorangarira zvataurwa naBrett Mfeti. Kuti zvinhu zvangu zvese zvatorwa neregime. I know of people who went into partnerships with people who were connected. Vakatorerwa zvinhu zvavo zvese. One wacho akatosvikirwa papurazi pake nepfuti achiudza kuti shamwari inini negotiation paper ratakashaina riye inini pen rangu ipfuti ndo pen yangu yotora zvinhu zvavo ushayike panapa. Gone. Zvaramba. Zvese zvaenda, all that investment gone. Yeah? Kuita ikoko. Ngatisanyeperanei. Zimbabwe yakashata. If you invest in Zimbabwe, you're an idiot. Not only are you an idiot, you're an opportunist. Not only are you an opportunist, but you don't care about the suffering of other people. That's a fact. If you go on a tourist visa to go and money goes to support the junta with that tourist visa. Most of the tourist destinations, as we've seen from the gold mafia, it gets handed out. Those things are handed out. Varungu vese vamasara now. Mbava netsotsi. Varungu ngachidoko vakanyika vaenda. Vaenda masarwa netsaga chaidzo ndo dzasara. Vanhu vari kuba daily. Ndo vanhu vane masafari ivavo. Ndo vanhu vane mahotera ivavo. Ndo vanhu vari kuita mari ivavo. Ivo vari kutambura ivo. Then vamwe vanozira Brett shamari unoda kubvunza nyika togoita sei tichazofa nenzara chichi. Muri kutofa izvezvi. Kufunga kuti nyika haisi pahondo. Itori pahondo nyika iwo ndio uri kungoramba mufungwa mako kuti hani ndichazofa uchangofa iwewe. Kufa kwako kunotofa shamwari. Unotofa, uri kunzwa? Unotofa iwewe. Nezvinhu zviri kuitika munyika unogona kubata malaria ugofa kuhospital. Mwana wako akarohwa nemota achienda kuchikoro anofa kuhospital kwa hakuna mushonga, hakuna machine, hakuna anything. If you've got cancer or some other life-threatening diseases, you are good as dead. Uri kunzwa? Dead. Uri kuti hatisi kuhondo. Ndo itori hondo iyoyo. The only person who's benefiting is the junta. The only person who's benefiting is vanhu vakakombadzana mari idzodzo vari kuba mari vari kuita ndo vanhu vari kunakirwa neupenyu munyika ivedu inonzi Zimbabwe. Ivo uri kutambura ivo ndio uri kutanga kutuka inini kuti Brett zvauri kutaura zvinozopunza nyika. Nyika yakafa kudhara man. Nyika yakafa kudhara. Kusiri kufa ndekupi? Hanzi uri kudiaspora uri muchi. Haundizivi iwewe, haundizivi kana uchitaura izvozvo. Inini mafungiro angu ndinoataura ndiri kuno, ndiri kumba, ndiri kuAmerica, ndiri kuIceland, kuAustralia. Hameno kwandienda mhara ikoko ndogara ndingotaura izvozvo. Ndinozvitaura. Zvakurwadza ndezvekuti ichokwadi. Chozorwadza futi pamusoro peizvozvo ndezvekuti chokwadi chataurwa neMurungu. Haikazvo. Harigandi popote zvangu nyika yaparara man. Undibvunza kuti why am I not investing in Zimbabwe? Unopenge?